kundishungurudza. Panonwira wawa anopfuura achinditukirira. Mwana wangu akafa muna December achitaura unyanzvi hwake. Ari kundishungurudza izvozvi kana nzira yekuti imwe retiende kugadheni kumba kwake anoti musapinde nepo vamwe ari kutenda. Anokushungurudza mama zvantaura kuti iye kushungurudza kwanondiita pamwana wangu akati komwana wangu mombe yakatyora joke ndiri mukurini ndikagara kumapurazi 4 years zvimwe anenge achitaura nechirudzi chandisinganzwe. Muri kundinzwa? Achipinda anotaura zvaanoda anditukirira ibvai pamusha pangu. Ndikati ndikuudze mazwa anonditukirira nawo mwana uyu mese munotarisa saka mauya kudai. Saka ndati mumutsiure kuti anonditukire ataure zvaanonditukira. Kana achida kuti ndiende kumusha kwangu wonditora unondisa nokuti ndakagarira guva romurume wangu. Shamari uri kunzwa zvitaurwa naamai kadini? Pamusoro ava ndambuya wangu andaitara asi mashoko andikachinjana nawo ndikachena nanatete wangu ini ndakutaura nawo wanzi ndachinjana natete wangu ambuya vazakuseni kukumba haana kubvunza nyaya. Ambuya akasvika pakutaura kuti kriswero akasvika pamba inini akati musukuru haana mbobvunza kuti chii chikamboitika nozuro zvinhu zvakatika masikati machena nyika ichiona. Ndachinjana natete wangu wanga itu ana tete wangu bvonzi kati bodi tangu vasingataudza nanatukera aiwa ndambatuka watukudza nanatete wangu kachinjana mashoko nanatete kana kuti achinjana mashoko ndinobhasha nezvinochinja taure mashoko angu achinjana nanatete anatete wangu ndikati musapindira pamba pambodzi ati kana mangwanani kana maswera sei saka musapindira pamba pamba pana chikonzero atiwirirani ndikati taure chikonzero chaita kuti musawirirani. amunomudara vai bomirai kwesane naye taure pano makwereka dzokana da 4 singadzadzana natete chikonzero handizisi iwe Shamari zvakutaura kuti iwe ava amaikatira vano makore mangani vachigara pamba havana makura vakambokukwirira dare asasi sei kuti nhasi vazokukwirira dare chii vakuzokwirira inawe yekuti akutofinirwa nanatete kuti vazoe dare muno waigara uchingwatuka vasingakwiri kutoka bababvunze ndivavaripa wati vakufurirwa kangani kanda kutandanisa ndichida kurovawo inini ndisina kudenana newe kangani mubvunzo chete handina kutukana newe handina niyo newe kangani kanda kutandanisa ndichida kurova kana kuzoti mwana we muzukuru chakurova kangani ndora mubvunzo wangu unoona kubvunza uye kangani wamai yako achirwa penyu kwakatonga uchivatuka amai vangu wewe wandiri mwana watitenezvokuseka kwati tingatisiyame avapo achangurudzira inini sikandibvunza wangu wandabvunza ndoda kuedza kutaura nenyaya yaamai chinanganisa neyangu kangani kanda kutsura kuti iwe maitiro ako anokurovesa iwe Kristu kangani unenge waita sei taura kana iwe chakamira kutaura nyaya iri ndio ipagiraundi kutaura nyaya ipagiraundi akupa mufananidzo chimbopindura wangu mufananidzo wangu newako kakawanda unenge wani kanga ndienda kukanganisira here musapedzerwe mambo uyu nyaya yaari kutaura iyi ndakatombomubvunza akataura kuti akavatuka mazira atinokuita iwewo ukana wadhakwa unoita zvisi zvisi aiwa kandanoita zvisizi kana wadhakwa kana usina kudhakwa
Ora ndikuvatukirei mbuya kadiwa. Mchembele. Ngapo kutuka hivi. Aiwa, wewe. Anokuzwa nesi. Muno makasiyana nokumba kwedu. Kone kutaura nana sikuro muno ndari. Embo ndikotso kuti mapurisa isati muno chinde kuje. Akunoka kutamba. Chembele yaingo kumahara ke. Yo ita muno uri kuita mukozi. Kuti zvinhu zvakufambira zvakanaka. Urunini. Pana akaita kutaura apa andati nyarara takupa ichaipinda ichino last year patakapembera chinhu the following day acho taipuwa chibage mumundu ndina amai rozi ndo vandibatsira ndipo paakauya ndakatsiga saga rechibaga amairoza pamberi ndobva asvika pamberi pangu ndobva asvika ndakanzi handitaure nembuka yevanhu ndobva afamba asvika patoileti paamai vake patoileti pedu ndobva asangana naamainini vake ndobva ati maswera sei amai baba amai ndobva vaenda iko kumangwana acho makuseni nababa vacho zvikanzi kwe wakaita sei atete zvakanzizo ndanga ndakadhakwa wangu wakadhakwa kwaamainini wako wazowamuresa sei inini ndinovosvipa kuti ndiri mbuka yemunhu saizi yangu inini ndikasvipwa nakriswell Kriswell uri munhu anetsa sikuti kuti hazvikutenderana nemusi iwe Kriswell wanetsa bva papa wako chaichayane nyaya dzimwe dzokuti dai ndikatokutora papolisi kuti haunzwe eshembedza undochimudzana dzenzi tikuchengetai chii chaunonyangadza munhu papaipai vanochengeta mhuri dzenyu unotukirira zvinozivikanwa nemunhu wese kuti Kriswell unotukirira iningeta oninge kuti usasvike pachako panhu paipai ndikamba oninge usasvike garaumba kwako usanyohwanika kuna pata ndikuurova inzira Kriswell mudai wanetsa uyo hati kunzwisisa kana kada kuramba zvake bati nyaya dzake dzendodziziva Kumbira regero rangu. Ndinoza usiri kuziya zvandinoda kuzochitaura. Kurumidza. Kriswell kara kukamapa ndozvira dzake kuti kuchi tukirire kukomberenzera niwe Kriswell Yatara na atete wangu amuchembele. kubvira lini uchinditi pani Penyu uchipfuura Ingataiwirira na wani. kushinga akafaanakutukirira pakwatukiranaanate anateti vakakokupeta kuti ndikwire dare Ane mwana wendiani? Mwana wani? zvazondita kuti ndikwire dare pana anateti vake uyu ndopokuenda murodhi muye vana vachienda kugadheni kutukira zvokuti kwese kwakaviya kukana madzimai makuru vakanditiwo vamwe endai munokwira kudari tiri kunyara tikusanganiswa mudzimba dzedu nevakuwasha nevana adiki anotuka masikati machena zvakadzisa mwana iyei uyu anotukirira kana nababa wake amuchapa anonyatsoti anyatsokuti panhingi pako baba wake sipokachinzwa uyu tafuwa nemwana aiwa toda kupisa aiturwa wochiramba kuti hautukiro gari vakanaka hamasi padhakichagari nokuisa simbi kugara pozobva nafounono karakuta kutaura azizi iseko zvoke kuri kuti kutandi kumbirire gereso ndikasvika akubva kuwawa kubva wazomanga-mangana achitukirira mwana ndibvunzeika kuti zvino muri kudei kwaari nokukutukai kwaari kukuitani ndozvatanga takagara pana kuti amaiaiyo uyanaaauaa Gogo. Munokwira bhipi. Teererai zvatoda kutaura pano. Muri kudei? ndikuda chii ndiri kuda kuti one atore rori atakure zvinhu zvangu zvese musha wangu auripe kana zvaramba anoudzai madzimambo kuti tengesai musha wangu wotengeswa ndopiwa mari yangu unondisa kwandikabva mwana uyu anokuziva ndomuratidza hapana singazive kwaakabva uyu unondisakiri Gogo, muri kudei? Ishungu ndazvinzwa. haandiendisi kumusha kwangu handingagarika achindituka murume wangu aindituka kudero mari pamusoro imba iyo amai kadiyo ndamai venyu vari kutaura mubvana wangu wendina pambereka
waita shungu mambo vamutaura kuti chitaura zvauri kuda ndindakabereka mukadzi akagarapo mwana wangu ndakuchitaura samai vake chitaura zvokutaura namambo ubvise chiri mumwoyo mako uye akubhadhare uyu ndatondirira kuti ndidye mombe kubhadharwa mwana ndidi kubhadharwa hana chanacho unga makakupiwa bhagi nababakere kuti angoni chokubhadhara nini uyu handibhadharwi asi ndati ari kunditukira kana ndikafa ndinoshungu pamusoro pamwana wangu ndinombomukamba mangu kutsvaga tumabhodhoro twemishonga ndichiona musina poison kuti ndinwe ndifire pambedha zvinondoona hamuna chinhu chinonditadzisa chimwendo chokunzi zvadziukanwa mushonga unongobva uku uchipindirira haupinde mumba mako mwana anotuka uyo akakutuka imi Ambuye mataura ndazvizwa unodii hapana chandinodi miisire mombe mbiri nembudzi imwe chete aiwa mombe ndakasirwa nemurume wangu kana iye ataure kuti amuchembere ava vari kutiita zvakati ndinotoripa ambuye akadiwa uyu mwana wani nai mureko uyu mwana wani kokwatichi asi mwana wede uyu anetsika yakaipa mumwe wacho haapa mumina wake vana ava vanobata chuma kana aigarira mari anopasa haana kuremara mise mombe dzake mbiri nembudzi imwe chete unozvigona here iwe kriswe chimboenda kuseri sunga ikoko mise chii uye unoda zvekutamba mise mombe mbiri idzo dzine mbudzi imwe chete endai zviko mise 3 months to pay 3 months to pay uchidaidzira kudaro sabhuku wenyu ari kutindimi sabhuku kuti kai uyaya masabhuku titaura mira polisi chengera buzara yamekaira gara pedu gara bai pedu gara apa mani kana alisa munyali uyara we 15 sabu isura changa unisana ari muzi ende munogara village meeting taure nyaya yaKristu ndapasimba imi ndinoziva ani mazuva zitora amai vati ndide chigumbu kana ndakafa achisiya Kristu wero chiya kunani chiya kunani endai munogara pasi taure nyaya yaKristu wero mozorudza kuti mati endai munotaura kuti mwana waKristu wero ari kupi manozotaura handina kuvharika stereki ndinoziva mwana mumwe nomumwe munzvimbo mangu nezvaanoita noshandiswa mumwe munhu chitana kuti kamupereka mufana kaichichareja sabhuku kaikai kachichareja munhu aidzi mambo ava sezvokuiti ndinoziva mumwe nomumwe nezvaanoita kana kaitaura nyaya yebato paipai nditaura kuti bato retripusi kana reZANU-PF handinei nazvo zvematongero venyika nekuti vana vese ndevangu ndinotaura nezvibato zvinenge zvaakurongwa zvinokanganisa kuti vanhu vararame zvakanaka vachitorwa pfuma yavo ndozvandaitaura last week ndokwamuchaisa Kristu wero umwe wakahapa akatiza mufana muzukuru wenyu ainzani mufana ai umwe wacho mufana chikomana chigondora chinzanichi muzukuru wacho ndo zvapedza zvaakuitaura ndokuzei umwe nemumwe vana nomuita kuti ndogara kure sei
atichada zvibato muno toda kurarama tichidya mari dzenyu vabereki vedu vane respect ende mugara pasi paisande muudza kuti nemaminesi enyu mwaawisa zviiteni isu tine mhureni tafunga kuti kristu wedu haana mombe mbiri dzatamuchajawo ishungu chete nokuti pamwe bhachi kana rinodziya raanaro ndiro raakapfeka chete ndorega saka inini ndinoti inini sana baba vanyu gadzisai mwana wenyu nokuti ngozi iri mumutamani me makamuregerera ndinorwa shamu inini mazozataura charwasawa shamu sabhuku nekomiti yake nokuti vanhu ambo varegerera ndinomutswa mambo kuzadzimbakwakristu kwaita noisi murume mukuru ana sabhuku inditove kuti kristu unotiza inini kude kusvika sabhuku ausvika mambo kazvinezvezvo ndakupai basa renyu paisande mondiverera kuti mamuita sei azvino ndinoda kuzoti mwana wake ari kupi vana vadika varoza ndokutomulangire nyika mwedu mwana mudika airese kana ari kutora makorokoto tokutendetwa ndafara kuti mwana mwaisa chikoro sandikutaura izvi sabhuku zvimaoko menyu nokuti ignorance yenyu imini yapota amai vagara apa ignorance yenyu kunyebe ignorance yava hatikatukirwa amai everyday kristu randa zvakaita tapedza neni ndoda kuzobva ndaziva kuti mwana ari kupi nokuti ignorance yasabhuku kuti mwana anongotizira ari 17 years sabhuku otadza kuripota no social department mccw haapo tutsvaga nyaya tomwana ende mugadza nyaya yakristu nemwana kana wa kana apa ndasungwa ndijeri kana ni mhosva yanenge apara ini usinganzveki kuti mwana wangu sozvizvamuita kristu riye mashoko ataurwa namai apa mahombe zvange ndatsvage rori atore zvinhu zvese aise murori atengese musha andipe mari yangu andiendese kupi kwaanogona kumuendesa kwasekurei zvataurwa namambo ende muite mugadzise musha nokuti dombo racho rikaiswa pamusoro dautsvaga mushonga ndinoda kunwa chenek ndiende pakaenda murume wangu tendaisa ndakusunungurai kasi handakusunungurai svika musasande mawe